Right, muri Zimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzirare 263 pano panokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe tena on that notification bell. Uri Zimbabwe, nyaya ndakakubatirei muzuva ranhasi inyaya iyo yemurume uyo akafirwa nemhuri yake yese paaccident yebhazi reari remunhendzva. Kubva kuna amai vana vese vakafira passport. Nyaya iyi inorwadza, inosereresa. Ndatinyorei mukome section, rest in peace. Leo kama ndatichemene tariro chironda chikurusa chasirwa hama nemurume uyu kufirwa neveropa vese passport. Zvaita kusiyai muchiita kuti sei ndiona video, but zvandiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe ndatina matei muna August muno mhepo dzinosimuka neimwe nzira. Hatisuda kushota, ndatina matirei mueme accident isaitike. Much love. Bhazi rakatanga kuita unga rangu rakuita unga rakubuda muroad. Then ndakabva ndatofunga kuti pamwe bhazi iri ndonga ndi driver rungonzvengo kana kuti like ndiziwo pothole. But madzokera rakazoita futi ku right hand side. Ipapo ndo zvakabva zvatanga kutotichinetsa. Then madam wangu wabva wasimuka nguva dzacho. Tingangoti bhazi rese rakabva ratosimuka, vanhu vatanga kudedzera driver. Madam wangu si remember wachingotaura kuti babaka panapa ameno zvakutongoda kuti Mwari vaite sei, Mwari vapindire. Nchibva ndangoti Mwari ndimi munoziva. Kubva ipapo ndo mashoko ndakangopedzisa kutaura nemhuri yangu nemudzimai wangu. Inini ndichinobuda mubhazi muya ndakatoitawo zvekutozouya murwo nevamwe vakomana vatakagara navo vari kumacheto havana kunyanya kukuwara zvavo, but nekumanikwa kwenda ndakaitwa nemasitsi ndo vakakwanisa kuuya kundiheopa vachibva vandidhonza vachibva vandiburitsa. Vandibuditsa kudaro ndakangosimuka, handina kana peni ndanga ndinayo panguva dzacho idzodzo, but ndakakwanisa kungosimudza musoro ndichidaidzira mudzimai wangu kuti maistar muri kupi, star uri kupi, valari uri kupi, vanisa uri kupi. But time yacho ndakakwanisa ndakada kuheopa umwe mwana anga ari panga akadzvanywa chinechi nebhodhi yebhazi, ndichitofunga kuti ndivalari mwana wangu mukomana mudika anotedzana naStar. But handizonzwa maje maskrimira kuti mwana uyu, ndobva ndangonzwa kuti mwana uyu haasiriye. Chibva ndangodaidzirawo vamwe ndikati heopu yamubatsire mwana uyu. Ini ndatobhizi kutanga kutsvaga vangu. Ndakatsvaga ndikavhura mabhenji ndichingoona vamwe vakadzvanywa, ndandisingachatombokwanisi kubatsira vamwe bhozi mubhazi chamuchama musina kana wangu mwana anga arimo. Saka kwakaita vamwe nhongo vari kunze vachibva vadaidzira kuti kune vamwe vari kunoku. Ndichibva ndarowa girazi riya rekumashure, ndichibva ndadonha, ndichibva ndakwanisa kubuda nepagirazi ipapo. Then ndakafamba ndichitsvaga. Time ndakabuda ndakangobuda ndichitarisa umwe mukadzi anga akatochekwa, anga akachekwa chese chinechi, asina chese chinechi, angori neichichi, but musoro wake akautaridza pamasimba yayo emasaidi meroad uya. Ndichinotarisa fese ndiriona haasiriye, ndichiona umwe mwana anga ari pasaidi, but mwana uyu manje chakaita ndicho ndakatotsika matumba ake ndichitodarika ndichienda ndichitsvaga vana vangu. But pakazoita like 100 meters kubva pakadonhera bhazi, mudzimai wangu akadonhetserwa muvhali. Pakadonhera bhazi ipapo pane big valley yanga iripo, ndo pakadonhera mukadzi wangu. Ndichinosvika paya ndiri kuona mudzimai wangu ndo paakarara naStar ari pasaidi pamai wake. But ndakasvika mukadzi wangu anga achiri kutotaura. Chakakwesa kungotaura ngoti baba Star ndiri kumbirwa munditsvagirwa mvura. Chibva ndadzoka kubhazi kuya ndichimhanya ndiri kumbirwa mvura. Pana mai vakangonditambidzwawo mvura. Nchibva ndadzoka nemvura kune mudzimai wangu. Ndichidzoka ndichitsaya kumupakisa mvura yese haina kudzika mukati. Chibva ndatovasiya. Chibva ndaenda pana Star. Chibva ndaona Star achiri kutofema. Chibva ndatoya kudaidzira help. Hapana munhu hapana kana help yandakawana patime yacho iyoyo. Zvokuti maambulance anga asati asvika hawo patime yacho iyoyo. Then ndichibva ndadzoka kubhazi, mablankets edu yatakagara nawo pasiti ese anga arasirwa panze. Ndibva ndamhanya kunotora mablankets aya. Chibva ndadzoka nemablankets, chibva ndafukidza maistar, chibva ndafukidza Star anga achiri kutofema panguva yacho iyoyo. Chibva ndafukidza Star ndikati zvato right. Chibva ndadzoka futi pamusoro paye kwapwanyurwa vanhu kutara uko. Ndiri kufamba like 50 meters futi kubva pana maistar paya. Ndiri kutanga kunhonga Valerie, mukomana wangu umwe wesecond born kubva kuna Star. Ndanhonga Valerie anga akatooma kudhara. Asina kana kuti ndichamboti mwana uyu achine pamwe pokuti ndichada ambulance. Ndakangomusimudza, chibva ndaenda kunomucheta papa namai vacho naStar. Chibva ndasiya ndatomufukidza nejira ipapo. Vanga va3. Chibva ndadzoka futi
3 meters from pandanonga Valerie ndo pana Vanessa musikana wangu kupedzisira. Vanessa ndakangoona achibuda ropa munzeve nemukanwa, but mwiri wake wanga wasingaratidzi kuti mwana atosangana netsaona kana kuti mwana aoma. Mwiri wake wanga watori nyama dzake dzachitopisa panguva yacho iyoyo. Chibva ndamhanya nawo futi muvhali muya, chibva ndangoona vatsveta vese, chibva ndavafukidza nemablankets. Mablankets ati akatogarira pamasitsi paye. Then chibva ndakwidza kumusoro kwakaungana maambulensi. Ndakuchitanga kuchidedzera kuti ndikumbirawo rubatsiro, pane mwana wangu wana achiri kurarama ndiri kuona kuti uye akakasira kuwana help anodi anorarama. Then vakabva vauya ndofunga dzadza to like 45 minutes ndobva vakazouya. Vakabva vauya umwe murungu akauya ipapo nomumwe mukadzi wechikaladzi, vachibva vaenda pana Asta, vachibva vaona kuti Asta achiri kurara, achiri kufema, vachibva vamuisa pavakamuisa ipo paya. Saka vakada kuti kusimudza mukadzi uyu akatadza kumusimudza. Because mwana anga akati simbei, akatadza kumusimudza. Ndikati aiyo, imi chienda kumberi mese muri 2, ini ndisara hangu kumashure kunoku, ndisimudze ndikubatsirei. Iwo vachibva vaenda kumberi vese vatu vachibva vabatirana naenda ndiri 1 kumashure. Chibva taenda naye achibva vanomisa muambulance. Vamisa muambulance vobva vatanga kuti kutomukonekta kumuchini kwawo. Kubva ipapo manje inini ndobva ndakatanga kuchinzwa kupera simba manje. Ndandisina simba, ndandichagoni kana kutaura. Ndakutanga kunzwa pain dziya manje, musana nepamoyo nemuoko. Saka iyo ndovunga vakatozoona kuti munhu uyu anenge atokuwara but ari kuda kuti angozvisingisa. Ndobva vatoti pindawo muambulance. Saka time ndakapinda muambulance iyoyo ndo time iri kunzi hamuna kumbofamba distance yakakura. Mwana wako time yakapinda muambulance chitsoli chiya chakabva chatobudiswa panze, tanga atotisiya panguva yacho iyoyo. But inini vakazoya kuzondipa information ndiri kuhospital like ma4 dzezuva roera next day. Vanditora neambulance paya ndichibva ndaendwa naini kwaiva ndatorwa ma-x-rays, vandatorwa zvese but hapana chena ndichiziva panguva yacho. Saka ndingati ndo zvandiri kurememba kubva pakatanga kuitika chiitiko ichi. Asi ndakaona nana driver panguva dzacho idzodzo ndisati ndakwira muambulance vasati vandikwidza, ndikabvunza mukoma Ed chii chanetsa kuti musvike pakundiparadzira mhuri yangu. Vakangondipindura kuti bhazi raluza steering. But pakazoya nemapurisa vakundipa information kuti mwana wako ati akusiya aita sei chichi. Vakati driver bhazi ratiraiwa zvese raedzwa zvese, bhazi riri perfect 100%. Saka vari kuti driver tichambogara naye. Ndo zvandichiri kurangarira baba kubva pakaitika chiitiko ichi kwegovernment. Saka ndinoda kutenda vanhu veembassy visingaiti kunyanya vapfiri nevamwe vari kumashure kwavo nerubatsiro rwavakandiitira pamhuri yangu, kuti ndasingafungi kuti ndega ndinozvigona kuti ndibve nemhuri yangu ma4 bodies mukati menyika yeSouth Africa kuya nayo kuno. But ndakangonzwa kuti vaMnangagwa vati zvese hapana chichakutambudza, mabodies ari kuuya kuti tichakubatsira zvese. Saka ndinoda kupa kutenda kuna president wedu kuti basa ravakandiitira iri inini hangu dai ndanga ndiri ndega kutaura chokwadi hapana chandaikwanisa, and even nefamily yangu hapana chataigona. Saka ndinoda kupa kutenda kukuru kune hurumende yedu kuti dai varamba vakadaro vaMnangagwa pane zvavari kuita.